Evidence Chiera uyezve namaiti Ticket Family. Ndona hangu zuro mura vaita sei vakatosheya vakatanga kuto advertiser business rani rasiketi. Akati that's so wonderful. Then later on in the voter life yavo vakadi vakazototi kune vanhu vachapikwa vodi vobhadhara iwo mawigi hazvina kushanda zvakare zvinhu zvakanaka kusimudzirana pakati pemadzimai hatidi vanhu vanodzikisirana. Handisi kuti manje vakafanira kuziva life nhaseka kuti changa chifanira kuitika asi hazvina kuzoenda up well kana kuti hazvina kuzoita go accordingly nekuda kwezvazobuda muzuva ranhasi. Ndodzokera zuro ndichigara ndakati analysis yangu nezvandaibata mumacomments. Vanhu vazhinji vakati obviously Cat family and Wig family vachireva family yani yasiketi nekuti vanoita zvemawigi. Saka vanhu vazhinji vakati Wig family we are here. Paitwa iye Evidence Chiera ushu. Zvakushata. Saka Wig family definitely yange yabatana ne Cat family vakati we are here, we support you. Obviously maonera ndakazongoita kuda maiti vangu vazodi vazochisupport unonzani iyo Ticket ava nekuda kwekuti vaitukani Evidence muona manje nekuti Evidence ane nguva yakati refu achituka maititi ukatohwa ndofunga obvious zvinhu zvakaita seizvozvo kuti wazotukwa nhasi unoda kutohwa kuti watukirwei une extend yacho nekuti atikura nhema for the past 2 days vanhu vakafara painternet. People were excited, people were overjoyed nekuti isiketi vaituka Evidence asi hakuna ukaziva kuti pane zvazvaitika suri muona. Asi ndinozanje kuti pasocial media paiva nemafaro nemabiko makuru kwazvo kuti who can do insauto for the entire Facebook families on behalf of all the people who were once insulted by Evidence. Ndokuna munonziketi ndiye oga wapedzera kunani kuzvituko zvese nekuti kana totapa zvituko ida ndikura nhema Siketi navanotuka Siketi navanokutuka left right and center. Ungati totopindereka utodii ndikati nazo ndikuda kwei nekuti nasikuku wangavuza kuti ndoita live mwana utuka futi zvakare ndisikuki vanotuka vanokutuka zvokuti uti yes vakatopinderere manzi kudii vakati kwete musapinde ndoipedza tega. Sikazvikuba nje kuti Siketi vangu vazonge vaudza vamwe vavo kana kuti mafriends avo here kuti iri dhiri redatakaita tikati dai kuseri. I'm not so sure about that. Tichiri ipapo zvakare kureva kuti result yazoitika nhasi yekuti ndazoona live sim zvakare yaSiketi vachipopota asi vamwe vatanza kuti yatakati yaSiketi ndodzokera futi kunotaura live yani Evidence nekuti in Evidence amwe handimuoni asi because of ma live sim angachiramba chitika ndikati saka uruti kozi yenge iri papi ndokutozonotsvaga Evidence uya kuti ndione kuti Evidence wakati kudii handimfollow izvo zvake nekuti unogara chituka vanhu saka ngati handizvikwanisi ndokundotasa kudai so ndogona pakanzi Siketi yapano vazoita futi imwe live asi vata pamusoro pemunhu wauri muno muZimbabwe unonzi ukazodika zazosiwo. Asi pane statement ndakabatira kuti vakatara vakati imani muri kuda kungohakira pambichisi vana hakironi zivai kuti chinhu chatakaita ichi takachita as a skit titori tese tikuzivana ndikuadvertisa mawigi. Ndo statement akataurwa vanhu vakati unogoadvertisa mawigi sei iwo chikwa zvakada seizvozvo handiti ndizuro uyu ndona ndafunga nhasi vakati no chirega ndide kunoita live ndichitaura kuti chichakaitika chaizvo uye nekuisa mascreenshots. Ndo pabvira futi nyaya iyi ndobva vaita live stream vachitaura kuti indakanga ndanzi mari ndozodi asi dambudziko razoitika ndiri kuti indainzi usataura zvinhu asi ivo vachindipedzera kuti ndonzi aiwa ivo usanyanya kubata pakati maona manje saka ini Siketi changu chaidi nekuti nyanya kundibata panyama neti sandizozivo
kudando saka vanhu veFacebook vese vakafara singapiti. I was also sure kuti ko chichaitika nokuti vanhu vazhinji vanotukwa zvaona se-evidence and munhu ungakuda nemaikira ndo akadombozama kuda kungopindirawo the rest kungoita vanenge vachingoita kungoti vanotukana nhasi mangu vanosekerana vanotukana nhasi mangu vanoedhera pamalife ndo zvatinongonotisawo from afar. This cabal, I don't know kuti ndoiti cabal ndoiti friendship yavo here kana kuti ndo celebrity friendship yacho here oro ndo kupushisa mapeji acho kwa vanenge vachiita kanzi unotuka mangu vanodai I am not so sure. But kana iriyo style yacho yekuti vanenge vachipusha na vachitukana kudaro for what benefit? The benefit of what? Of followers here or what? But at the end of the day mune maita yo kuti tukana azikuti kana iye followers isatabata nawo tichidzokera sure zvedu kune vanhu vese vakambopinda tita wani vashoma kodeti vangu maselebhu mafele vamune mukurumbira vakatukwa saka what was the benefit yekunzi anofanira kuwana more likes and viewers ndiyanapa ndisevhika kuti ndiye munhu mukwatukwa wacho I don't know. Ndoenda pana nhau uyu yasiketi naiwo se-evidence suru ndogara pasi ndotasa kune comments vanhu vakati no this thing was a skit that went wrong ndobva iwo skit nati palive vatanza kuti skit gone wrong because uyu se-evidence uyu wakabata mwana wani wasiketina waisafanira kubata mwana wavo pakutaura apa ukuwo siketi nanofunga neukasha vakabva vatangwa kunyatsa kuchitaura zvose vakataura zvavo vakataura kwete zvekumboseka vakataura nedzimwe zisentensi vakataura nedzimwe zvokuti vamwe vakuti why did you mention nyaya yekuti munhu wakaitwa murepo ndo pane argument yevanhu manje kuti why mentioning kuti munhu wakaita murepo asi mumacomment section vamoti saka imimi why muchida kuti kana zvaive kuna sava monzi aiwa mashata kudiri kudzima mention zvemurepo nekuti uyu evidence uyu vanhu vakawanda vakatowisha kuti dai mumwe munhu wakatoitwa murepo kuti I didn't know zvikanzi zvakare unotukira vanhu zvirwere zvavo muone manje saka itaizvi sezvinikati I don't know vamwe ndokusa argument yekuti no you guys should understand kune ma-victims akasangana nemurepo asi ma-victims vanofila sei right now kana nyaya yakaita sei ichiitwa zvakuitikwa seizvozvo kati I don't know but ini chandoziva ndechekuti internet iyi ndakaona humwe ushamwari hunoita kuti ushamwari nhasi humwe usiri ushamwari mangwana humwe uchisekererana humwe pandakakupedzana kadi I don't understand that kind of relationship. I fail to actually categorize it. Toenda pakuti ivo vangachanzi takuzotukana zveshuwa nyaya yacho yapira nekuti vakapuwa $50 ndofunga yakasvika neworld limit kana ndokubhadhara $50 nekuti uvo vasiketi navobudisa ma-V11 uchinzi munhu wakandi approacha ndiani ndivo iye evidence achiti ndine gohwa rako ndibateni kuda vasiketi nandofunga ndokunoapproacha kuti chii chakaitika kuda ndokunotaurana pakundotaurana pepe kuda ndo pawakazoita sei pawakati reach an agreement yekuti tochiita setiri kutukana asi tichiadvertise mabusiness saka kana kuri kuadvertise mabusiness siketi navo bhadhara $50 vachitukana mabusiness like zvewigi zvavo zvichifamba saka uyu evidence business rakiranga richifamba ndire $50 here kana kuti ndire mafollowers. I am not so sure about that but yanga iri marketing yacho yavangashitaura kuti marketing so it means kuti zvakakabenefita was $50 ndofunga imwe kwainzi ndinozokupa mawigi ali atengwa business harina kana kumboshata harina kushata asi ndinoonesa kuti vanhu vatanzi rauya nemacost anga asingafungiri nokuti wakatukwa zveshuwa zvizo wakatukwa real truth chaicho about your life ndo zvawakatukwa chaizvo vamwe kati wotengesa so here nekuda kwemari vamwe wavo I don't know saka vakati wotaura kuti zvakati taura chokwadi kuti chokwadi kuti chii chakasita kuti tinge tasvika panyaya agreement yemari iyi uyezve takataurana kuseri uku kuti iwe kana toita ngatite but ngatisabatana nevanhu ndosaka pamwe first day vasambura kubata mwana wani waevidence chera zvina kushata
asi tichiri ipapo zvakare ndachigara ndega manje ndochita analysis kuti saka vanhu vanenge vachiita malive vayazvituka munhu alright ndoti vana Madhambusi vakatukwa na evidence kana vakatukwa na evidence who paid who kureva kuti because pane zvandanjibata futi kumacomments kuti either munhu wacho kutukwa anogona abhadhara kuti ndituke kuda business kuti tifambe I'm not saying kuti Madhambusi ndio neniwo ndakatukwa saka pane analysis yangu yekuti ndida kuhwisisa kuti strategy dzavo dzinofamba sei and for what reason and for what end goal. Todero kuti vana Madhambusi vakatukwa, vana Maititi vakatukwa, Indakatukwa, vana Simeli vakatukwa, iyeyu Siketi vakatukwa, nevamwe vanhu vatisingata vakawandisa. Handiti asa vatotaura kuti nyaya yebusiness. Apa sandaziva manje kuti yanga iri nyaya yei pavaitukwa na evidence ushu. Muona manje. Saka ndochibvisa vesa ndochisiya nyaya yekuti saka Shema paakatukwa wanga atukwa because I remember kuti Shema saying andina mbranda reach out kuna evidence kuti iwe evidence nditukewo kuti ndipushe business, meaning kuti kuna tone vanhu vanobhadhara evidence kuti iwe evidence inda unotuka munhu ushu. Ndoza zvinoreva nekuti zvanzi patuka kuti kune either uyu atitingatukani topushana some words ma weeks or kune vari kuseri uku vari kutobhadhara munhu. Ndokuti vamwe zvakare kumacomments vanga voti zvoreva here kuti paitukwa Maititi pepe for amene kuti almost a month zvinoreva kuti evidence wakaita mari isingaiti nekuti waivatuka almost every day. Zvoreva kuti futi zvakare kuseri uku kune munhu waibhadhara mari. Who? I have no idea kuti who exactly will be paying evidence kuti iwe ndanotuka munhu ushu zvavo zvivainakidze here kana kuti up to now I don't understand the end goal yacho nekuti kana iwe usina kubhadharwa nemuridzi wauri kutuka saka akubhadhara wacho nekuti tukaningi end goal inenge iri yei. Ndo zvandanga ndakungoanalyze hangu ndakungofunga ndindeka kuti saka ndo madhira chona ninga chitoitika pa internet kunzi tukaningi kune utori nevanhu vanotori nemari like that they are very rich to the extent yekubhadhara muti indanotuka ningi asina zvawo munhu wacho nifuti chinozotondishamisa anenge asina kana mbotadzira evidence but evidence unota live otongotuka munhu uya ndo zvandi confuse every time ndo zvifunga kuti asi saka unotukire munhu asina kumutadzira evidence waona manje saka nditofunga nhasi hangu ichiona macomments bobo kuti alright saka ndo madhira acho nekuti madhira angachibuda zvawo macomments section anga achibuda zingamboiti kuti kotori nemwe munhu tonobhadhara kunzi ndakubhadhara mari ichina kutuka saka meaning kuti for example wabhadha kwa $50 kana kuti $30 the first day mangwana wabhadha kwa $30 saka unongochibhadha kwa mari per day kusvika zvakwana. I have no idea. I'm still trying to analyze this theoretic and this concept yekuti unonzi ndanoita zvakati kuna ningi. I don't understand but chandazanga chekuti evidence munhu unofara zvokutuka saka ndambofungira kuti ungata softers kudero nokuti unotuka munhu wese zvaada iyi but iye haada kuzotuka zvimwewo apa iyi inyaya yavanhu vaviri we don't know nokuti ndo vanga vakarongana asi tichiri ipapo zvakare argument dzavamwe vanhu futi vanga vakazara mukunzi vanga vachiti wanga anyanyawo skiti or no skiti chero wakaudzwa chokwadi evidence ndo zvakachaona vanhu kumacomments kuti skiti kana no skiti chokwadi wakaudzwa zvako. Vamwe mafanzi evidence vakati but iwe evidence usadero next time nekuti skiti yako yaunita you are better than that. Why iwe uchibhadha kwanzi $50 ndituke kana kuti nditiita so iwe uchitukwa like that kushandiswa like that. Vamwe vanhu vakati why don't you convert my followers ako umaite mari. I don't know how she can do that kuti chitodzidza kwavari zvikanzi nevamwe zvakare wangu handi kunyebera usatamba nemafeelings emafollowers ako nekuti apa pawatotambisawo chamutavanhu ava tisingatozi kuti imi vanhu makarongana kuseri uko kusure uko makarongana kusure mapedza kurongana kusure uko pamatiitisa isusu vanhu ava
Can azozi kune kuda kwei. Ndachirega tine kuma comments tinohwa kuti vanhu vangu vachiti chini kuti vanhu vachida kuona ma screenshot achoni ari kutaura kuti iwo wakanzi zvakati. Zvanjema makati iskichi henyu wakatukirirwa last number chayo Keti akadzikisa gejo still can't get over zvituko zviya for $50 bodo paitoda $1,500 chayo aiwa kana unfortunately word said can never be taken back. Zvikanzi people who are saying kuti evidence akazvidzikisira no one is as long achiziva kuti mari yansvaka sei. 50 years is better than nothing swiri ini handitomborina 50 rands chaiyo. You can do better than that iwe evidence. Sure unogona kutsvagira mari yako ini a dignified manner. Sure matambiro hwai akaita seiwayo. Nai $50 imari kumaranzi pane mezi dzandoda kuita. Saka ranga riri zikiti zvedu but zvanga zvakaoma hei. Vamwe ndiwo kuti zvakare wadi kuwedzerwa mari nekuti wakashaudiwa. Saka zvoreva kuti uyu evidence vanhu vese vakatuka kauyu handina anenge achiti masikiti kuti kutuka munhu wese kwakaita kwese kuti kuvabvisa zvibereko paita nekuvabvisa zvese neungomwa zvaanenge achituka unofanira kutoikira kutoisa hedringi ndinofanira kutosangana naye mutaundi evidence nekuti uri mari ndimwararika. Saka totomboti chitomboni muiso hedringi handiti wakatibvisa zvibereko here mukatiti zvakati mwana manje zvikanzi nevamwe urombo huriwe zvokwadi. Vamwe ndio kuti saka imimi why did you involve maititi in this thing nekuti maititi hanzi vazoguma wadi vabloka sketina uyezve ndofunga vazoluza tenda ravo remawiga aya vaida kutenga 10 mawigi kuda ndofunga vagwadza kuti saka vanhu vanga vachitozivana sure uku asi at the end of the day ndichifunga kuti zviri kutoitika genuine ndonga zvavagwadza saka sketi nangu vati vari loya kuna maiti saka havana kuzvifarira ndofunga zvikanzi I hope nevamwe maiti avabai life vachitaura nyaya iyi vongosiyana nazvo because mavatambisa chesi imimi ndimi vatambisa bhora mona nekuti vangu vakutosekwa nevamwe kuti saka vabvuma kutambiswa bhora rakadarika inanizozivi kuti nekuda kwei but ndo zvimwe zvinhu zvakataurwa kunzi so why did you involve maititi mumedzi dzenyu. ZvaZimbabwe want people trying to make ends meet zvokwadi but kutukirwa 50 mari here vedu zvikanzi nevamwe handofa ndirombe yangu you made your ekira shamwari your products are on the market during pandemic mese tinokudai vamwe zvikanzi kutukirwa 50 now you post it because wakatukwa zvikakurwadza or rather ifa zvangu ndisina mari vamwe wavo. Saka ndo vamwe ngatinyanya kubata nyaya kuti kutukirwa 50 yeze kutukirwa 50 I don't know kuti $3 yacho inongona chitonetsa kubata. Vamwe usazvidzikisa to the extent yakadare iwe tsvaga zvokuhodha and so now that watove nemota yekufambisa turn it ikuve mota yebusiness hodha anything chaunoona people like drive door to door selling and packet more selling. Vamwe and I don't know advice yakanaka asingamboiti iyoyo zvikanzi that's actually very sad a sad way to make money. Vamwe kati ma1 asi vamwe vanga vachiti ukamupedzera Keti zvinhu siketi vakaoma makapedzera munhu mukazodi ndo vanhu vazhinji vanga vari ikoko vachitaura zvikanzi hatikura nhema just keep on pressing pamabhatoni wavo. Vamwe kati achimuregai zvapera you can do better than this. Vamwe vanga vati hakunani kuna siketi navo nandizoziviwo but ndo zvimwe zvinhu zvakachitenderezvi toti hatisi kuti ichapera sei kana sikiti yacho yachipera izvo vaburisana mascreenshot kudai sikiti yakaderi inogwadza and ndadzidza something kuti paindaneti sometimes unogona kutozohakira uchifunga kuti vana kutukana zveshuwa ivo vanhu vachita sei vachiwirira kuseri mwana manje but paindaneti muchitoita zvamunoita but at the end of the day ndopandacha argument yokuti I don't understand how it works kune vanhu vakaita sana iva vanasekera vana evidence kuti saka kana asina kubhadhara nemunhu wachonzi tachakati kureva kuti kune mumwe munhu here oro anongoita zvakangofuma kuti nasida kushaudha nhingi I have no idea how it works
asi tichiri ipapo zvakare toenda panhau yani yekupedzisira asi sati panhau yekupedzisira Madam Boss vaita clapback kumufanzi nekuda kwe-t-shirt yavo kana kuti top yavo yakapfeka vabuda vane timu yebhora. Ini regai ndingoti all the best kuna Siketina, that's what I can say. Kuna evidence ndoti zvakare itaya uri kuita ndosandokwanisa kungotaura izvozvo muona manje tizoziviwe ipapo. Tochibva ipapo toenda pane yaMadam Boss avo vati nhasi ndoda kumbodzosera mufanzi nekuti mufanzi uyu wanyora akati Madam Boss wanyora uyu vakazi zvikasambisa hasi Mwari, thank you Total Football Together for choosing me to be part of this campaign. I'm really humbled. Zvikanzi neuyu cheru aninenge gosi cherutombo chimhomzi chemagunyeti. Beautiful, next time improve by dressing. A simple t-shirt was gonna complement the occasion. Madam Boss Ndovati, for the first time in history, Paluta Kayambra, Maze Parent and Dingle, Maze Kundreni, Munu, Zimusana Nema Pothos. Honamage. Verified account and Madam Boss to stay among us. What was the problem? You comment and guess when it was a simple critique yangouzwa kana kuti kanhu kavangouzwa comment. I don't know mwana manje because pababuda pachononga kuti this is something chingori nice and simple kwandiri semunhu ngachina kuti pamwe achanomanya muground. How do you know pamwe achanomanya muona manje wangu akapfeka tight netop wangu akapfeka nechinhu changu akapfeka mukati tona vakamira ndizoziva kuti wangu achifana kupfeka t-shirt yegreen muona zvona vangu vane t-shirt anga nemutsara mutsara saka kuda wangu afana kuti hazvinoenderana nevanhu vavo asi vamwe vanhu havana kuzvifarira kuti why respond. Vamwe vakati havasi vapindira ndinhingi, vamwe vakati ko munopindira sei izvozvo zvikanzi asi akaunti yavo yaitwa mheko ikati I have no idea. Ndo zvandinokwanisa kungotaurawo mukati mezuva ranhasi. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.